Tauya nhasi nekuti musi wekuvhura zvikoro. Vana vedu mabhodha ari supposed kubhadhara 900 US, of which hatina problem nazvo. Problem yedu iri kuti vana pano havasi kudzidza. Vana vakauya kumba nemabhuku manotes 2 pages etemu yese. Maticha anga asiri kuatenda malessons. Staff iri kuti haisi kubhadharwa nechikoro. Izvozvi mukatotarisa even mageneral hand vakagara vari kuti vaane 4 months vasiri kudini kubhadharwa. Vakamboreisa maconcerns avo last year neSDC yanga iripo. SDC haina kumboudza vabereki machallenges. Yakaramba yakadini yakanyarara. Dzimara maticha aita goslo, vamwe vachona vatodzimara havachaprovide chi service. Saka isusu ndo zvatiri kuti sevabereki tingabhadhare $900 here yemahara. Nhasi tanga tati titsvage audience neadministration. Audience tanyimwa. Takumbira kuti tiende kumahostels, tinoona mahostels evana. Nekuti vana mahostels anga akabloka, masuwage achiflowa. Mamwe mahostels haatobudi running water zvekuti vana vanofoswa kuenda kune mamwe mahostels. Handiti, but varamba deputy kuti tiperekedzwe, vambotanga vachihwanda nekuti boarding master hapo. Tikati isusu hatinei nekuti boarding master hapo, tiri kuda kunoona patiri kusiya vana. Nekuti kwaita kolera, hatingasiye vana mumasuwage zvinhu zvisina kudini kurizofwa. During the holiday sevabereki takaisa petition kuMinistry of Education tichihighlighta maconcerns edu, tichibhilivha kuti pane embezzlement yemafunds iri kuitika pano. Tikarequesta SDC kuti ngaidaidzire EGM up to date. SDC tasvika pakuvhurwa zvikoro zvisina kudini kuadreswa izvozvi. Saka nhasi tiri kuti tosiya vana here tisina assurance yekuti ticha achadzidzisa vana. Tine vana maexam class. Content yavakava, it's less than a quarter of the syllabi. Vana vari supposed kunge vachinyora manje manje. Tine ma-issues akawanda. Panapa tine mavenue anohaiwa. Mari yachona inoenda kupa hatiiwane. Vana pakuvharwa kwezvikoro vakavhara a week or 2 weeks before. Zvichinzi chikoro chapera chikafu. Chikoro chinopera chikafu seiko? Isu takabhadhara 600 US yemaboarding fees. Hatisi kuzvinzwisisa. Pane ma-issues akawanda ekuti vana vanobhulwa. You report kuadmin. Pane ma-issues ekuti vana vanobirwa mafoni, malaptop. Hakuna action inotorwa. Saka isusu sevabereki we feel stifled because SDC yachona haisi kuda kuti engage. And SDC yachona mapindiro ayakatoita muoffice yakatopinda zvisiri straight. Iri kuramba kubva, iri kuramba kudaidza meeting. Iye zvinonzi hedha anofamba mota inenge yakanaka, but vashandi tiri kuti vashandi kana vasiri kubhadharwa vanoshanda sei, vanochengeta vana vedu sei. Iye zvino kune madrugs azara. Saka vana kana vari idle, teacher asiri kuuya mumaclasses, tinova worried kuti vana vedu vaakupinda into drugs. Tiri kuti mwana wese has got a right to education, but tiri kuti head netimu yake vari kuvhiringidza marights edu. Saka isu tiri kungomirira marights evana vedu. Tiri kuti kana mukuru venyika vari kuzviziva here, because Prince Edward chikoro chakakosha muhistory yeZimbabwe, chakaburitsa vanhu vakawanda, but madhaka akuitwa panapa hachabuda. Vabereki vakatengefoswa kutenga zvidhina zvanga zvisiri kuakauntwa for. Zvese izvozvo hatina ari kukwanisa kutipa mhinduro. Tanga tati titaure navo, hedhi vadaidza polisi tanzi tidisperswe nekuti zvatiri kuita zviri illegal, but malegal recourses hatiri kuzama achona kuti tibatsirwe nawo. Hapana kwatiri kukwanisa kuenda, tiri kungosangana nemidhuri. Saka tiri kuitei sevabereki, ndo concern yedu. Kwatanzwa kuti zvakare pane imwe property yechikoro yakushandiswa kuhausa equipment yemanigerians. Zviri kufamba sei? Hongu zviri kunzi izvo neSDC chairman muNigerian. Pari kutostokwa magastenga anga ari uko, ndo zvimwe zvatandi tichida kuenda sevabereki kuti tinovhizita mapremise tizvionere, timeke an informed decision, but tanyimwa mukana wacho.
Way forward tiri kuti chikoro ngachitiingeje isu sevabereki because tiri ma-stakeholders, but kana vaakutiona sevavengi tinoshandidzana sei, nekuti concern yangu inini mwana wangu, nekuti mwana uyu akava chigunduru problem inodzoka kwandiri, mwana akava drug addict zvinodzoka kwandiri, ende zvine bearing panyika, nekuti we are talking of 1,000 lives dzevakomana. Vakomana ivava vakava mbavha senyika zvinotafecta sei as a nation. The issue had been kuti as parents, we just had issues that we had with the school. One of them was the issue to do with the pass rate, which we felt it was too low. Then I think for first term, pangabane issue kuti they didn't learn according to our expectations. For some of them accounts, my pages, my notes, and maybe even 2 pages in a whole notebook. So having noticed that, parents then decided, look, what we are going to do as parents, we need to meet with the school. And we requested that meeting with the school. There was no response really. Then we decided to take a petition. So as parents, we then took a petition. They get my issues. So anyone who may want to see that petition can just request for it. Tiri could even send a copy of the petition to the ministry. We submitted that petition to the chair of the executive committee, the School Development Association, and Pastor Chris or Christopher Chukumo Parawocha. He received on 11 April. So our expectation was that according to SI 379 of 1998, the school, you would respond at least, give us a date really between 7 days from receipt of our petition or not more than 30 days. So today is the 8th. I decided to receive anything confirming that we are going to have that meeting. So now chikoro chavura, and as parents our issues have not been resolved. So now we are now caught between a rock and a hard place. When the issues that are raised in our petition have not been addressed. Boarding, my issues are equal. The same facilities are boarding, which parents felt were not good enough. To the extent that my form one parents, like I my boarding parents, they had to buy my own mattresses because my mattresses are repeat. So we're just saying, totanga chikoro food without those issues being addressed. There was the issue chaya fees. We were not even sure what is the approved fees. If fees is for this term. But another issue was we also wanted to know kuti yakabhadharwa first term, how was it utilized? And so that's the reason why parents had come to them just seek a audience. How much are you parents paying for fees, boarding and day? Today it was 600 USD, but boarding it was 300 USD, but we payable at the interbank rate. But again, this is what we then come to inquire. Could it pay you that information in black and white? Because it seems that information is not in black and white. They have proved figure from the ministries in RTGS dollar figure. But the school is saying the figure that was approved is $300 at the interbank rate. My invoices out. So they gave us invoice at the 300 USD, of which we saw ministry, we are not getting a figure at 300 USD. So these are the issues where parents then said, okay, tell us what the issue is. You want to know my issues are fees. How much are you supposed to pay? And then last time say. And then what are you going to do about the issues? Akatarwa my parents. 22% pass rate. There is the issue of my teachers. Last time, some of the teachers were complaining we were not receiving our incentives. So they didn't teach accordingly. There was even a wrote for the past 2 weeks, the last term. Teachers were on go slow. So those are the issues that parents wanted before they bring their kids. And that's why we were just here. Nai masungirwe. Atisata sungwa changonzi pindai moto. Ine mwere mchendo? Atombo ufuga shitanzi komblaya uite naro. Saito naro ingwenda kumota chete. Asitoziva kuti kuendepi kana kuti tipindire mota tataziva nyaya. Tikangobatwa paanjira ngamoto. Ndakamira tiri tu hapo tikangonzi nimuri tu, takamira mota vedu vanhu nimuri tu yanopinda. Saka ndipo patingori pana.